Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Tinovimba kuti zvidzidzo izvozvo zviri kusimudzirai, zviri kusimbisai, zviri kubatsirai pakunamata kwenyu. E, makorokoto tava mu uh, tava mumwedzi mutsva tava mumwedzi wa wakukadzi e, gore redu rakutofamba sekutaura kwandinogara ndichiita igore iro vatsvene vari kuita mabasa makuru vachipararira kwose kwose tiri kuita zvinhu zvikuru Unofanira kuronga kuita mabasa makuru. Nyasha dzacho dzokuita mabasa makuru dziripo. Nyasha dzacho dzokuita zvinhu zvinobudirira dziripo. Changosara uye chinongodiwa ndechekuti iwe utsvake zvaunoitawo. Enda unotanga kuparidzira vanhu vawaisimborega kuparidzira vaya. Enda unoparidza. Enda unoita zvinhu. Tanga mhindu idzodzo, ita mabasa ako uchiziva kuti unobudirira chete. Mugore rino nyasha dzacho dziripo dzokuti ubudirire. Dzishandise. Hareruya. Inda unoparidzira vanhu vachakuteerera vachatendeuka. Namata minamato iyoyo. Ipa vanhu e, bhuku reRhapsody ita zvinhu zvinobudirira chete hareruya e, takati tiri kuramba tichidzidza zvakawanda pamusoro pegore irori zvinova zvinhu zvatakadzidziswa um, zvatakadzidziswa namufudzi chris pamusoro pegore irori takati tiri kutarira zvakasiyana siyana tichiri pa E, chinhu chokutanga chavakatidzidzisa kuti ti chavakatirayira kuti tikoshese mugore rino tinofanira kukoshesa basa rinoitwa namweya mutsvene mukati moupenyu hwedu toda kuti titarire e, e, chinhu chokutanga chavakataura ichocho tichisimbisa zvikuru sei nenguva yatiri yokutanga kwegore da kuverenga zvekare muna zvirevo yesere ndima yemakumi maviri Tichipinda mundima yemakumi maviri neimwe chete. Mweya Mutsvene ndovari kutaura kwanzi ndinofamba munzira dzokururama pamakwara okururamisira ndichipa upfumi kune avo vanondida uye ndichiita kuti matura avo azare. Takasimbisa kuti e, Mweya Mutsvene chimwe chinhu chavanoda kuita mukati meupenyu hwako mugore rino kukufumisa. Igore rako raunofanira kufuma. Hareruya. Kwanzi ndinoda kupa ufumi kuna ava vanondida uye ndichiita kuti matura avo azare. Mwari vanoda kukufumisa. Mufudzi Kristu vakatitaurira vakati e, kana ukagona kuteerera kuna Mweya Mutsvene, ukagona kuvabvumira kuti vakutungamirire, ukagona kuvarega vachiita basa ravo mukati moupenyu hwako, uchafuma pachokwadi. Chimwe chezvinhu zvinoitwa naMweya Mutsvene vachitsvaka kutifumisa ndechokuti vano vano vanotitungamirira pane zvatinofanira kuita e, chimwe chinhu chinokangamikwa navanhu kazhinji kana vachifamba namwari ndechekuti vanongofunga kuti mwari vanenge vachingoripo kungovaitira zvavanoda saka vanouya kuna mwari mwari deno mabvisawo dambudziko iri pandiri mwari deno maita zvakati mwari deno maita zvakati Haleluya. Hongu, tinodaro, tine mvumo yokuita saizvozvo, asi pane chimwe chinhu chatisingafaniri kukanganwa. Hatifaniri kukanganwa kuti Mwari vane zvavanotirayira kuti tiite. Mukatarira pakazvarwa Jesu, ngatimbotora ipapo. Tarira pakazvarwa Jesu, Mwari vaida kuti pasawana munhu anouraya Jesu kana kukuvadza Jesu. Vaita saizvozvo, vane zvinhu zvavakarayira Josefa naMariya kuita. Vakavarayira, endai kuIgipita nomwana. Ndokubva voenda kuIgipita nomwana. Chidzokai, vanhu vaya vaya vakanga vachida kuuraya mwana vafa hakuchisina, ndokudzoka nomwana. Chiregai kupinda muJudhiya, muende kuGarirea, munogara ikoko, ndokwakakunakirai, ndokuenda ikoko ndokunogara. Chii changa chiri kuita? Mwari vanga vachivaratidza zvekuita vachiita. Deno Josefa naMariya vakarega kuinda kuIgipita, mwana aigona kuurawa. Deno vasina kuinda kuGarirea, mwana aigona kuurawa. Kureva kuti vane zvavaifanira kuita vachitungamirirwa naMweya Mutsvene, vachitungamirirwa naMweya Mutsvene, ita zvakati, ita zvakati, ita zvakati. Kunyangwe pa Maria paakabata pamuviri, Bhaibheri rinotaura kuti Josefa akataurirwa zvikanzi usaita zvauri kuda kuita, nokuti wanga azvipira akati aa ndaakutoramba munhu uyu. Zvikanzi aiwa, usaita saizvozvo, mutore umuchengete, icho chaakatakura ndechaMweya Mutsvene. Deno akarega kuita saizvozvo, maropafadzo mamwe ese aifanira kuwana anga asingazoawani. Ndo upenyu hwechiKristu, ndo mararamiro atinoita upenyu hwechiKristu. Haugoni kungowana zvauri kuda iwe usiri kuteerera zvauri kurayirwa kuita. Hazvigoni izvozvo. Mona tikatotarira pana Josefa watataura nezvake, nyaya yekutoti wawana mudzimai wake ana pamuviri, obvuma kuzomutora, raitova basa guru iroro. Mumwe munhu, vamwe vanhu nhasi vangasatobvuma izvozvo. Tinozvitora sechinhu chidoko, asi chaitova chinhu chikuru chakaitwa naJosefa ichocho. Haleluya. Tikakuvinga iwe nhasi, tikakuti utore mudzimai ana pamuviri pasiri pako, handizi kuti unozvitambira uchiti chii. Haleluya. Saka tine zvatinofanira kuita. Tinofanira kuteerera kutungamirwa naMweya Mutsvene. Chimwe chinhu chavanotitungamirira kuita kupa mipiro yedu. Mweya Mutsvene vanotitungamirira kupa mipiro yedu. Haufaniri kusafarira kupa. Kuna vamwe vanoda kufuma, vanoda kuti Mwari vavafumise, Mwari vavabatsire pamatambudziko avo nekupakushaiwa kwavo, asi havadi kupa. Kuna vamwe vanototi mumasangano musataura pamusoro pokupa. Aa, hatisisu tiri kutaura pamusoro pokupa kana tichitaura pamusoro pokupa mumasangano. Mweya Mutsvene ndo vari kutaura. Shoko ratinoparidza harisiri redu, nderaMwari. Kureva kuti ndiMweya Mutsvene vari kutaura. Saka hatigoni kuti Mweya Mutsvene musaudza vanhu zvavanofanira kuita kuti vagofuma. Aa, hatigoni kudaro. Tinofanira kungotaura. Saka vanotidzidzisa pamusoro pomupiro. Mumwe wemupiro wavanotidzidzisa pamusoro pawo mupiro wegoho rekutanga. Haleluya. Mupiro wegoho rokutanga. Kune vakawanda vasingaunzwisisi, vasingaupi, asi iwe haufaniri kuva mumwe wavanhu vakadaro. Unofanira kupa mupiro wegoho rokutanga. Regai ndingoverenga ndima imwe chete muna Revhitiko ye23 ndima yegumi. Revhitiko ye23 ndima yegumi. Tinotaurirwa ipapo pamusoro pomupiro wegoho rokutanga. Kwai ipapo ndima yegumi, kwete yandanda kuverenga. Ndima yegumi kwanzi, taurai kuvaIsraeri, taura kuvaIsraeri uti kwavari, kana mapinda munyika yandichakupai, mukakohwa goho rayo, uyai kumuprista nechisote chezviyo zvamunotanga kukohwa. Hareruya! Kwai uyai nechisote chezviyo zvamunotanga kukohwa, ndechaMwari. Uyai nacho kuimba yaMwari. Mari yaunotanga kuwana pakutanga kwegore, ipa kuna Mwari. Mari yaunotanga kutambira pakutanga kwegore, ipa kuna Mwari. Kunyange usiri kutambira mari, kunyange usina mari yawawana pakutanga kwegore kudaro, tsvaka mari yaunogona kupa kuna Mwari kuti iyi ndo mupiro wangu wegoho rekutanga. Unofanira kuita saizvozvo, nokuti vaRoma yegumi neimwe chete, vaRoma yegumi neimwe chete ndima yegumi nenhanhatu inotitaurira zvinozoitika kana ukaita saizvo. Kwai nokuti kana chibereko chekutanga chatsaurirwa Mwari, goho rose rinenge ratotsaurirwa kuna Mwari. Kana mudzi ukava waMwari, nematavi acho atovawo aMwari. Haleluya! Saka ukange uine fuma yako yaunayo, ukadambura chidimbu chefuma iyoyo ukapa kuna Mwari, yasara yauri kudya iyi, Mwari vakuitora seyavo. Havasi kuitora seyavo kuti vagouya vaidyezve, asi vanoitora seyavo kuti vagoichengetedza. Vakaona munhu achimiramira pafuma yasara ichoyo, vanenge vaane mvumo yokuuya vachiti aa, ibvapo. Haleluya! Zvakafanana nokuti kana ngatipoti uno musha wako, ukange usingadi kuti vanhu vabate, ngati kuda michero kana kuti chii zviri pamba pako, ukange usingadi kuti vanhu vabate michero iyoyo, pasawana unodya, uchivadzingira kure vese vavakidzani vako, hapana kana anowana chinhu ipapa, hapana kana waunotanhira uchipa muchero iwoyo, hapana kana wovaudza kuti ngavabvire kure, ndezvako. Vanokusiya wakadaro. Asi vakaona muchero wako iwoyoyo uchibiwa, vanhu vachiuya vachiba vachidi, havabvunzi, vanongosiyawo zvakadaro. Asi kana vanhu vakaziva kuti pamuchero apa tinombopota tichipiwawo muchero uyu, tinombodyawo, vakaona mumwe munhu achiuya achizoba, vanofanira kumudzinga, kuzoti ndapano munhu wanga auya pamuchero apa achida kutora, ndikamudzinga. Chii chaitika? Vari kuwanawo chimwe chinhu, vane chavari kuwana pamuchero iwoyo, saka vanototorawo sowavo. Ndo zvinoitawo Mwari. Kana usina chaunopa kuna Mwari chinobva pafuma yako, Mwari vanongokusiyawo nefuma yako iyoyo. Pakawana zvinoitikawo pafuma iyoyo, vanongosiyawo vachingoonawo zvichingoitika, wozongouya uchibva kwaunobva, wongowanawo fuma iya pasisina. Asi kana uchipota uchipa Mwari kubva pafuma yako saizvozvo, vanoichengerawo fuma iyoyo, vanoitora seyavo. Ndo zvinoitika kana ukapa mupiro wako wegoho rokutanga. Kwanzi regai tiverenge ndima iyoyo zvekare iri muna vaRoma yegumi neimwe chete ndima yegumi netanhatu: nokuti kana chibereko chokutanga chatsaurirwa Mwari, goho rose rinenge ratotsaurirwa kuna Mwari. Kana mudzi ukava waMwari, nematavi acho atovawo aMwari. Saka ndokukurudzira upe mupiro wako wegoho rokutanga tichitanga gore saizvozvi. Aleluya! Asi nhasi ndo svondo yedu yokutanga yomwedzi waKukadzi. Senguva yose tinodya chidyo. Ndoda kuti tipinde pakudya chidyo iko zvino. Tovhura muna vaKorinde, tsamba yokutanga kuvaKorinde, chitsauko chegumi neimwe chete, totarira pandima yamakumi maviri nenhatu. Kwanzi, nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu, usiku huya hwavakapandukirwa, vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Pakuti utore chingwa ichocho, tochimedura pamwe, tonamata, tochimedura pamwe chete. Tochidya. Areruya. Baba, toda kutendai nezita raJesu Kristu. Nokutendai nokuda kwomuviri waMuponesi Jesu wakamedurirwa isu. Tinomedura chingwa ichi iko zvino pamwe chete tichichidya, tichipupura patinoita izvi kuti tava nhengo dzomuviri waMuponesi Jesu. Tava rimwe ramafupa avo, tava nhengo dzenyama yavo. Nokudaro hatichagoni kuti tirware, hatichagoni kuti tiparadzwe muzita raJesu. Tinoropafadza chingwa ichi patinochimedura tichidya kudai. Amen. Aleluya. Tore chingwa ichocho wochimedura wochidya. Ndima yemakumi maviri neshanu kwanzi vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi vakati mukombe uyu isungano ndiyo sungano itsva muropa rangu tai izvi saizvozvi po, tai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Aleluya. Kuti titore mukombe iwoyo toropafadza tonwa pamwe chete. Baba, tinokutendai nokuda kweropa rakadeurwa naMuponesi Jesu pamuchinjikwa, rinova ndiro rakasuka zvivi zvedu zvichiita kuti tigone kuzvarwa patsva, kushandurwa rudzi, kuva vanhu verudzi rwaMwari. Iko zvino tava vanhu verudzi rwaMwari, tava vanhu vanoera, tava vakuru kuna Satani, tava vakuru kumweya yake yose yetsvina. Tinokutendai nokukurumbidzai. Topa mbiri nekudzo kwamuri muzita raJesu. Tichinyengeterera mumwe nomumwe ari kubatana neni kunwa mukombe iwoyu nezita raJesu Kristu, kana anga ane mhaka yakapara inosukwa kubva mupfungwa dzake, kubva muupenyu hwake, achagoni kukanganisa kurarama kwake nokushumira kwake Mwari nezita raJesu. Tinokutendai nokukurumbidzai. Tinombofasa mukombe uyu patinounwa muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka kuti tore mukombe uyu unwe. Kuti tibve tachitenda Mwari, tichivatenda nokuda kwomukana iwoyo kugona kupupura kuti tava veropa raJesu, tava nhengo dzomuviri waJesu. Haleluya. Moseta la mandela bashaka palakura labrasoli granda listraka bojilia patre gozimania. Baba, tinokutendai nokukurumbidzai. Toda kutendai nokuda kweropa rakadeurwa pamuchinjikwa. Toda kutendai tava vanhu veropa raJesu, tava vanhu veropa raMwari, tava nhengo dzomuviri waMuponesi. Ndokutenda nezita raJesu Kristu ndichitaura iko zvino kuti tichinyengeterera mumwe nomumwe wabatana neni pashumiro ino. Hapana mumwe wavo acharwara nezita raJesu Kristu mugore rino. Vakadzivirirwa kubva pazvirwere. Ndinodzingira kure marwadzo ese, matenda ese nezvirwere zvese kubva muviri make nezita raJesu Kristu. Nokutenda nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Toda kuti tiendere mberi tichirumbidza Mwari togozovhara. Kana usina kuponeswa, toda kuti umirire kusvikira tanamata pamwe chete newe chikubatsira kuti ugoponeswa. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri. Tinokuongai pasi rose, hakuna wakafanana nemi. Makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri. Tinokuvongai pasi rose. Hakuna wakafanana nemi. Muri mutsvene, muri mutsvene, Ishe, muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Ishe, muri mutsvene, makanaka, makanaka. Ishe, makanaka, makanaka, makanaka. Ishe, makanaka. Tinotenda, tinotenda. Ishe, tinotenda, tinotenda, tinotenda. Ishe, tinotenda. Muri mutsvene, muri mutsvene. Ishe, muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Ishe, muri mutsvene. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional subscribe shona rhapsody muchishona munamato uno munoubata pawhatsapp paradio payoutube panoti shona online church pawww ce shona church org nepavcc rhapsody of realities org tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira sms pa 0772 166 928 ivai nesvondo rakanaka Rhapsody.